Naye pastor. Makasimbira wakadzama. Tiripo makadiwa. Tiripo ino. Ndaita mibvunzo iri kundinetsa. All right. Tinotenderwa here kuvaka makuva. Bhaibheri rinoratidza kunge riri silent pamusoro penyaya yekuvakwa kwemakuva. You mean like some tombstone kana kuisa cement? Okay. Bible is silent on that one. Yeah. It's not. In fact, it is spoken pakatowanda about that. Ndichatanga ndangopa my examples. Ndrango pick up some few examples. They ndofunga kuti they were special. They had a special relationship with God. Tuona kuti wakabehave say in terms of burial spaces, burial areas, and whatever, how they were buried. Then I'll just give some concluding remarks about it. Rukutanga wandoda kusaita ndi Abraham. Okay. Kana pana Genesis chapter 23, we are told kuti akanotenga a field yaisanganisira a cave raivapo kuMakupela. Akatenga munda kuMakupela kana kuti kuHebron. That is 23 anditi. Yes. Inotaura kuti mukaenda paverse 17, so verse 16, and Abraham listened to Ephron, and Abraham weighed out the silver for Ephron, which he had named in the hearing of the sons of Heth, 400 shekels of silver, currency of the merchants. So the field of Ephron, which was in Makupela, which was before Mamre, the field and the cave which was in it, and all the trees that were in the field, which were within all the surrounding borders, were deeded, my title deeds, all right, to Abraham as a possession in the presence of the sons of Heth before all who went in the gate of the city. After this, Abraham buried Sarah, his wife, in the cave, the field of Makupela before Mamre, that is in Hebron, in the land of Canaan. So the field and the cave that is in it were deeded to Abraham by the sons of Heth as property for a burial place. Now, what we focus on in prize. Pakati mwana Abraham apa intention iri kuti ive a burial place yake nehama dzake nevana vake nemukadzi wake. And the 400 shekels of silver, that's about 5 kgs of silver. You would want to equate that to money in terms of today. Aisimari akachipa. And Abraham had to pay for that. Achiza kuti apa ndopanira kuzoviga hama dzangu. Saka raiti vadombo iye wacho Abraham ndo maakavigwa. But chiri most interesting to me, Mr. Kadzambaira, it's not just the fact that Abraham akatenga guva. Chiri most interesting to me ndechekuti Abraham being a friend of God, nzvimbo yaakatenga kuti ive nzvimbo yekuvigirwa ndo yakazova one of the capital cities even during times of David. Mukaenda kuna 2 Samuel, inotaura kuti the cities were in Hebron. Iko dai Mwari aita abhor that system yekuviga vanhu panzvimbo yakanaka, either a stone or whatever. I don't think he would have chosen Hebron to be one of the capital cities of his own dwelling, because maguta ndo aitonzi naMwari kumaguta kwandichagara kwaizovakirwa na Jerusalem and so forth and so forth. Saka kutaridza kuti God had no problem with that. He actually went on to choose Hebron, that very same place yakatengwa naAbraham kuti ive a capital city where you find his dwelling. That's Abraham. Mukaenda Gideon, he had a special relationship with God. He was the soldier of God, aiva murwi mukuru waMwari Gideon. Mukaenda kuna 2 Chronicles chapter 16 verse 14. Gideon did something very interesting. Akatogara agadzira guva rake iye asati atombofa. 2 Chronicles 16 verse 14. Inotiyo, they buried him in his own tomb, which he had made for himself in the city of David. And they laid him in the bed which was filled with spices and various ingredients prepared in a mixture of ointments. They made a very great burning for him. That's Gideon. Akatogadzira akagara atorivaka iye wacho asati afa. No man munozondiviga. And Gideon had a very special relationship with God. Mukaenda David, Acts chapter 2 verse 29. Not about David, our patriarch, is buried and his grave is still with us even up to this day. So wanaitendwa chito iri ndo guva raDavid. And totora nguva yaPeter and nguva yaDavid. Era guva remavhu ringada risiko. Kurova kuti rakavakwa guva iroro vaitosvika vachiti apa pakavigwa David. Apa pakavigwa David. Ndosaka even his grave we still have it unto us, even up to this day. Lazarus, one of Jesus' best friends outside the apostles, akavigwa in a tomb. Jesu paakatouya achimumusa akatonzi vhurai guva, vanhu vakavhura vakamuburitsa. That was a hewn tomb. Iye Jesu Kristu wacho finally. Notonzi Joseph of Arimathea
akatozomuiga muguva vaita zvekuchera dombo. Isusu tori nani tinotongotenga dombo toisa pamusoro pemavhu. Ava vaitochera dombo, kuchera mubako dombo rakaita kutocherwa. That was even more expensive than what we are doing today. Jesu akavigwawo zvakare imomo. But just in conclusion, ndoda kungoemphasize netsika dzamberi ndezvekuti kuvaka guva pachezvako hakuna, it's not an issue. Okay. But spiritualizing the event. Kuti hamuisi dombo apa kana tete vasati vauya. Hariiswi dombo apa kana musati madira doro. Izvo man. Zvakuratidza kuti it's no longer about the grave now, but it's now about the dead. Saka izvo ndosikadiwi naMwari. Kuti maakuspiritualize the thing. Maakufunga kuti saka panodiwa nhingi kuti vaite some rituals paguva pacho and so forth and so forth. Otherwise mwana ari kuUK anogona kutotumira mari kuti ninge ndonotenga dombo, ndotonotenga dombo, ndotoendoisa paguva, ndozofondera sekuru nchiti takaisa guva padombo rasekuru. Kana vakasatsamwa sekuru then vanzwisa kuti it's not about the dead, but tinongoti panzvimbo dzakawaigwa hama dzedu pagare pachidi pachioneka. Sokuti even mukazoya vazukuru zviri kuitawo naPeter kuti gora David babodo tichinaro pano. Tongosvika tichiwadzoti apa ndopatakaviga sekuru vana sekuru venyu. Hazvina kana problem. Okay. Yes. Thank you very much.